Vatariri, tinokugamuchirai paNhimbe TV e, nhepfenyuro yenyu yamunowana zvirongwa zvakasiyana siyana e, zvirongwa zvebudiriro, zvirongwa zvinovaka e, matare emadzimambo, matare echivanhu, zvirongwa zvechipostori, zvechiporofita, e, zvirongwa zvakasiyana siyana zvese munozviwana paNhimbe. E, muzuva ranhasi tine chirongwa chatiinacho, tine hurukuro yatinayo e, nasekuru vatiinavo muzuva ranhasi. E, ndoda ndowanzofarira kuti vazvitaurire vega, ini handiwanzodi kutaura e, mazita e, zvichida pamwe ndogona kupodza. Sekuru makasimba here? Waita hako muzukuru, makadiiwo nemiwo? Aiwa, isusu tinofara sekuru. E, vazhinji vakatarisa chirongwa vangangode kuziva kuti munoitwa sekuru ani? Ndinotenda, ndinonzi Sekuru Chihwa. Sekuru Chihwa. Right vatariri, e, mazvinzwira sekuru vatinavo muzuva ranhasi vanonzi Sekuru Chihwa. E, vanowanika kuNyanga asi zvizhinji ndoda kuti vatsanangure. E, sekuru, matare echivanhu aya pamuri imimi e, akatanga sei? Zvakabva kupi? Zvatangira papi? Ah, waita hako muzukuru, ndinotenda. E, upenyu hwairema, zvinhu zvairwadza, chese chandatanga chaivhara, chese chandaida kumisingidza chingave chidiki kana chikuru, zvinhu zvese zvairema. Kubudikidza nekufamba ndainzi pane vakuru vari pauri, pandaienda kwese kana pandapfugamira kana pandachunjwa marira pese zvainzi pane vakuru vari pauri, asi zvaindinetsa. Ndandiri mukati menzvimbo yeSouth Africa mazuva iyayo, ndikazodzoka ndikauya mukati menyika yeZimbabwe, ndikafamba nevabereki mai nababa vangu, ndikapinda mukati menzvimbo yemasowe, vaingonditi dzoka kurudzi rwako, hatikupi nhomboba, dzoka kune rudzi rwako, une dare remusha. E, ndo zvakati ndizosvike pandiri nasu. Saka e, sekuru, isu tino matinombofamba umu e, tinowanzonzwa zvichinzi e, kune musiyano, kune mhondoro, kune masvikiro, kune n'anga. E, imimi muri papi chaipo chaipo? Ndinotenda maitei. Inini ndiri mhondoro. E, ndino zvandiri mhondoro ndinopatsanura nhau dzemukati menyika zvinenge zviriko, urapi uremba huriko kumazuva angu, asi ndiri mhondoro. Zvekumvura zvinozotekaidzwa, asi ndichifamba nevandinenge ndichifamba naiwe mumusha. Sunungukai kundibvunza kuti mujekero. Ndizvozvo. E, ndokwatiri kutoenda ikoko. Ndanzwa mataura nyaya dzezvemumvura, ndichauya ikoko, asi ndoda kumboti ndidzoke panhau yemhondoro. E, vakatarisa chirongwa muzuva ranhasi vazhinji vacho vanogona kutadza kunzwisisa kuti musiyano wacho wemhondoro e, nen'anga e, zvakambonyatsosiyana papi. Saka mukatitsanangurira ipapo vazhinji vanokwanisa kuzonzwisisa kuti ha, kana ndichinzi ndiri mhondoro zvinoreva zvakati, kana ndichinzi ndiri svikiro zvinoreva zvakati, kana uyu achinzi in'anga zvinoreva zvakati. Zvine musiyano here zvinhu izvi? Chinhu ichi chinhu chimwe mwanangu, asi mufambiro wazvinoita ndekuti e, mwere yauya iri kuda zvipi, mwere yauya iri kuda zvipi, nekuti pandiri pana sekuru, pandiri pana tete, kana wachema zvauri kuchema kumazuva ako unosarudza kuti unoda zvipi, uda kufamba naani, nasekuru kana kuti uda kufamba natete. Zveshuwa kana tete wakauya munotowirirana kana vachitsanangura nhau dzavo, kana sekuru wakauya munowirirana kana vachitsanangura nhau dzavo. Ndomufambiro wazvinoita. Saka e, zvichireva kuti basa rinobatwa nasekuru nebasa rinobatwa natete e, zvakasiyana here kana kuti ibasa rimwe chete? Asi kumagumo kwacho mhuri dzinozongopona. Asi uchipinda mukati mematare unotaura kuti ndiri kuda zvipi. Kuna tete vanofarira hove nemupunga. Vachitotambanudza nhau dzevanhu, nhau dzichifamba zvakanaka. Saka pamuri kuti apa kuna tete vanofarira hove nemupunga, muri kurevei? Ndikutotsanangura nhau yekumvura chaiyo chaiyo. Kumvura chii chinenge chichiitika? Nekuti vazukuru vari kuona chirongwa e, vanoda kuti vanzwisise. Apa tichiri kumbobata nhoroondo yenyu kubva kumashure e, nezviri pamuri nemabatsirwo anoitwa vazukuru. Saka toda kuti kana vazukuru vachizenge vafunga kuti vanoda kubatsirwa e, vachiuya kwamuri vauye vachiziva kuti aiwa pai pai takanzwa pachinzi e, vanofarira e, zvemumvura hove nemupunga. Zvemumvura izvi zvinofamba sei? Chakaipa hapana mwanangu. Mufambiro unoita zvemumvura kubarwa kwatinoita tinobarwa tine zvipo zvakasiyana siyana nemashavo akasiyana siyana. Kune dzimwe mhuri dzekuti kwaanobatsirwa kumwe kwese hakuna zvinofamba basi Ukabatsirwa kune vanoziva zvemumvura anenge ane shavi remumvura anogadzirwa zvinhu zvichifamba zvakanaka kuriko kune chiraramo chake chekudya nechekupfeka nzira dzoswatuka zvinhu zvoita zvakanaka. Saka zvatinonzwa zviya isu tiri vanhu venyama e, zvemumhepo umu hatizvioni asi tinongonzwa zvichinzi e, kune zvipo zvemadziva zvipo zvenjuzu ndezvechokwadi? Zvipo zvemadziva nezvipo zvenjuzu Ndiwo matare acho. Hazvisi zvipo zvine wese weseba. Ukatotadza kugadzira riri pauri dare iroro hauwaki imbaba, haugari nemurumeba. Madzudzo kuropa rako, ijambwa minyama ushawashawa kuropa rako kana une dare remumvura iroro. Saka kune vazukuru vanenge vachinditeerera kana kuti vari kundinzwa nhasi, Hauna chaunomisikidzaba usina shavi iroro riri pauri asi usina kurigadzirira usina kurigadzirisa kana kuti wakariramba kuti mweya yetsvina chaunomisikidza hapana. Zvinongoramba zvichikutambudza. Zvinoramba zvichikutambudza. Kune wakawanda waane dzimba shanu nomwe dzawabuda. Munhu akatoswatukawo achiziva zvaanoda, achiziva zvaanoda kuzochemberera ari mazviri, asi mhepo iyoyo inenge ichiramba ichiti kwete, hauna kwaunoenda nekuti unenge usi kuenda pamirayiro. Saka vadiwa vatariri muri kuzvinzwa e, zvichida kune vari kunze uku vapinda mudzimba kashanu katanhatu kanomwe karehwa pano vachingobuda e, zvinogona kunge zviri kuti shavi iri rinoda kugadzirwa. Sekuru, ndoda kuti ndimbouya pabasa renyu e, sekuru natete vari pamuri ndaapi mabasa avanobata? Maita henyu, ndikutotangira pamvura ipapa. Wazukuru kusanganisira iwe uri kutsanangura kana uri kutaura neni Shavi remumvura eh, kana utori naro une chikomborero chakakura. Dambudziko riri kuita nderekuti vanhu havasi kurigadzirisa bedzi. Zvinhu zviya zviya zvinosvitsa mberi. Wane ngoro dzemoto dzinoverengwa ndewekumvura. Wari kunongedzwa unzi uyo ndinhingi, uyo ndinhingi, uyo ndinhingi ndewekumvura. Nhau iyoyo ukagona kuigadzirisa waona sahwira anogona kugadzira nhau unonzi makorokoto. Saka kana wanzi une shavi rekumvura kutsanangudzo kwaunoenda nekwaunobva iti makorokoto wanangu. Inhau yekuti hamusi kufamba kana kuti muri kufamba mungoneta mofamba moneta. Kana wanzi une shavi rekumvura iti makorokoto. Iyi tsvimbo iri apa ndeyekumvura. Handichada kuzobvunza kuti tsvimbo iyi eh, zvakamira sei. Eh, ndogutsikana kuti inini ndakambogara kuKariba. Tinotenda. Eh, vazhinji vakatarisa tsvimbo iyi kana vari vekuKariba, vazukuru vekuKariba vakaita seni kudai vanenge vachifunga nyaya yenyaminyami kana vachiona musoro urapo. Saka ndachada kuzokubvunzai sekuru kuti tsvimbo iyi zvakamira sei, zvinombofamba sei? Inofambidzana nejira randauya naro, handicharioni, ndofanira kunge ndakarifuga. Makorokoto, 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 kunge une shavi rekumvura. Kana une shavi rekumvura ukagadzirwa zvakanaka, uchazoona. Wana mwamuna wane pfuma ukachengetwa ukapiwa chekudya nechekupfeka zvese zvaunochema kuti ndinochema unenge usarurirwa zvinouya zvega asi mhwere hadzizivi kwadzinofanira kunge dzichienda Chakanaka chiriko kana wanzi une shavi rekumvura handijambwa minyama asi makorokoto saka kwese kwamuri muri kundinzwa iti makorokoto kana pane zvekumvura zviri pauri kana kuti une tsanangudzo dzekumvura ndoti makorokoto kwauri zadzisa nhau gadzirirwa chakanaka chioneka Saka ndinogona here kuti ndine shavi rekumvura nekuti tinombonzwa e, nyaya dzatinonzwa kunze uku dzekuti akazombotorwa e, kumadziva akaenda kwemakore akazodzoka e, zvo ndogutsikana kuti e, munhu uyu anenge aine shavi rekumvura. Kutoenda kudiwa mwanangu, kuenda kutotorwa uchienda kudiwa e, unodzoka uchitsanangura e, zvikuru unodzoka uchiponesa nyika unodzoka uchiyambutsa vari kumatambudziko rudzi rwako hakuna anozosekwa nekuti kana tichibatsira tiri pasi pezuva nhasi uno tinobatsira kuti nyika ipone hatibatsiriri pfuma pa inini hangu pfuma handidi tinoda kuti mhuri ipone wane madzodzo wapone wane madzodzo wayambuke ndozvandinochema kumazuva Vadiwa vatariri, e, muri kunzwa hurukuro yatinayo muzuva ranhasi. E, tiri kutsanangurirwa inhau dzechivanhu, ihurukuro ine zvekuita nenyaya dzechivanhu. E, sekuru, kune vazukuru vari kunze uko vane matambudziko akasiyana siyana e, anenge achivabata kana kuti anenge achivatambudza. E, ndeapi matambudziko kana kuti e, mabasa anoitwa nasekuru pakubatsira vazukuru? Zvii zvekuti inini semuzukuru ndanetswa nechakati ndinogona kuuya kuna sekuru, e, ndada kubatsirwa zvakati ndinogona kuuya kuna sekuru kana kuna tete? Zvii zvamunoita e, imimi? Maita henyu. Inini ndinotambanudza chakanaka kumhuri. Ndinonyanya kushanda nemigodhi sasekuru Chihwa vachigadzira matare. Ndinonyanya kushanda nevane migodhi yepfuma kana kuti vakutsvaga chuma chepasi. Wanetseka mazuva ese uri kuona 1.2 points 1.2 points. Ndinokupa mazuva matatu bedzi kuti mari ioneke. Ndinokupa mazuva matatu kuti mari ioneke. Ndoda munhu ari kuti zvepasi hazvisi kubhadhara ba nekuti ndiri Zimbabwe. Zvepasi hazvisi kubhadhara ba. Ndinokushanda nemagamba. Nhasi ndine zvandafamba nazvo izvi. Maite henyu. Iri igamba mushonga. Ndinokupa ku, kana une gomba kana kuti une maini une zvaukushanda nazvo uchishanda nezvepasi. Yamuri kuona iyi pfuma here apa? Maiona pfuma iyi? Iyi rudzi rwupi? Rudzi rwupi urwu? Rwepfuma. Ah ah, jira iri rudzi rwupi? Kana eh, harisi jena here? Tiri kuona kunge jira jena. Harisi jira jena ba. Rudzi rwenhundurwa ipfuma yepasi. Zvipo zvemhuri yeZimbabwe zvandakatumwa kunzi ndibatsire ndiponese. Ndikakupa gamba kuti enda naro, gamba iri haridi ropa ba iri. Asi ndinoti endai mutorwe mwana uyu aite mari uyu. Nekuti aita atizira kwaatizira. Ndinoti endai mundorwe mwana uyu aite mari aite pfuma. Uri pakati uyu muti mushonga. Iyi ipfuma iyi. Kana uri muzvicherwa usati waita mari nditsvage ndokugadzirira. Gamba rangu iri rinoshanda usiku marara. Musi kuona ba zvinenge zvichiitika ndoparinoita basa. Asi gamba rangu harina mhiko asi haridi upombwe ba. Chero maini iri kuburitsa 1 point mazuva ese inokupai makg. Randakupai iri nderemufananidzo iri igamba remusha asi ukauya kumatare ndokupa gamba rekuti rindoshande asi rinoshanda marara usiku. Hongu. Haridi hupombwe ba. Kana waita hupombwe kubuda uchisiya mhuri yakarara mumba wobuda woita zvaunoita unofanira kuzogeza maoko ako nemunyu. Ukasageza maoko ako nemunyu gamba irero unomuka usisina ropa ratiza. Parinotiza waakuona matambudziko kumba kwako kuti uzobhadhare kuti tisunungurane. Asi haribayi ba hazvina ropa ba izvi. Ndikakupa gamba rangu kuti ndakupa gamba rangu mumusha unondoriisira upfu rogara riri mune upfu chete. Zvinhu zvako zvakutovhurika. Ukagarawo mazuva matatu mana mashanu mari yoita uri muzvicherwa nditaura zvezvicherwa mari yaita wodzoka wotenda kutenda hakubhadharwiba hakutauri kunzi ndoda zvinoba unongotenda nezvauri nezvauri kugona wodzosera gamba rangu woenda wofara ndinonyanya kufarira kuti kana maita mari mu 4 days dzosai gamba rangu mudye mari dzenyu muchifara kuti musazokanganise zvinhu zvangu nekuti mangwana ndozonzi ndakaipa ndaamumatare ndomufambiro wazvinoita ndikakupa gamba rangu nhasi ndokupa mazuva mashanu kuti undoite mari Asi ndinoropafadza ane zvaari kuita, ndinogadzirira ane zvaari kuita. Ndiri kumbotaura nhau yezvicherwa. Unotora gamba rangu woriisa mukati mehupfu, woenda kubasa kwako zuva rekutanga, rechipiri woita mari kana rechitatu. Inotenga haisi mari shoma ba inopiwa nemagamba ako. Wodzoka wotenda, chero ukazonitenda nedhora hazvina basa ba, chero 2 dollars hazvina basa. Wodzorodza gamba rangu wodya pfuma yako wofara. Kana wava kuti ndafunga sekuru vaya vaya mari yazopera kana kuti wangoti wondoda kushanda wozodzoka wotanga patsva. Ndinokuda badza rangu randinotaura kana kuti mari yangu yematare yandinotaura ndokuti enda undoshanda. Saka magamba anovhurira mwana wese kana kuti mhuri yese hazvinei nekuti wakadeketererwa kana kuti wakaombererwa kana kuti hondo dzemadzinza dziri kukuteera sei. Ndikakupa gamba rinorwa kubva kurudyi kusvika kuruboshwe, kumabvazuva nekumadokero, hondo dzese dzinozorora woita pfuma yako. Muzuva rechishanu wodzosera gamba rangu wotenda. Haungazoti waitawo wabatawo kana 2 kg wotenda ne 2 dollars asi pfuma yekutenda haichajwe. Ndozvandinotsanangura. Ndisunungukai kundibvunza. Gamba rangu bedzi haridi hupombwe, harina mhiko yekunzi usazorara nemudzimai wako, usazogeze, usazodii. Ah, ah. Haridi hupombwe ba. Kana une zvawaita kunze uku usati wabata kana kusvika mumusha, geza maoko ako nemunyu wozopinda mumusha. Maita henyu. Saka mamwe matambudziko ndanzwa muchitaura kuti kana ukanga wakanganisira gamba iri e, une matambudziko aunosangana nawo kumba kwako e, kuti uzouya uchigadzirisa zvii zvezvimwe zvezvinhu zvekuti ndinokwanisa kuona kana ndichinge ndaita upombwe ndine gamba iri? Saka tiri kukumbirawo kuti urerutsire mhuri idzi. Ndingori pakumira kurandutsira bedzi nekugadzira nhau ndokutungamirirai kusvika nhau dzapera. Ndibvunzei. Right, eh, tiri ipapo sekuru ndambenge ndabvunza zvekare kuti eh, matitsanangurira divi rekumutsa vafi eh, kana ndichinge ndisina kugutsikana nekufa kwaita hama yangu unouya ndazobvunza zvekare kune vanoda kutsipika eh. vaya vanenge vachiti inini ndini nyakupara ndini ndakauraya asi ndoda kuti zvivharwe munhu yaasandinetsewo tinozvigona asi handinyanyi kuzvifarira ndinyanyi kuzvidaba ndinotoita kutsipika kuti asi handinyanyi kuzvidaba ini ndinoshanda zvakaswatuka wachibhiyana magamba. Anofamba zvakaswatuka. Anobatsira chero vari mumabhizimusi, zvinhu zvakaoma, chero vari kupi, vari muzvicherwa, chero vari kupi. Handinyanyi kufarira kutsipikaba. Kana iwe ukazouya uchitsipikirwawo wako unofara here? Ndipo pana ndichada kuzobvunza ipapo kuti pakutsipika apa hazvina hazvina kushata here nekuti tinenge takutochengetedza mhondi ka kuti dzisabatwe. Ndinotenda, handinyanyi kufarira kutsipikira munhu ane nhau dzake. Ukatouya uchida kutsipika unogona kutouya wondipa pfuma. Asi ndiri kutomutsa. Vadiwa vatariri mazvinzwira, musanyanyofarire kuenda unotsipika nekuti hanzi unogona kumutsiwa. Wari kutsipika musauye henyu. Wawakauraya uya kuti atokumukira iwewe iwe uchifunga kuti wazvivhara. Aiwa mashoko akanaka iwayo nekuti ndinogutsikana kuti vazhinji vane hama dzavo. Tine vazhinji vanombotibata vanenge vachiti baba vangu havana kufa zvakajeka, hanzvadzi yangu yakangorwara zvatisina kunzwisisa, mukoma wangu akapondwa. Muzuva ranhasi muri kunzwa chirongwa chatiri kuita. Hanzi uyai timutsane nehama dzenyu dzakafa. Hanzi imi sehama ndimi munomutsa vafi venyu kuti vaende vanorwa hondo dzavo. Sekuru munorombesa here? Maita henyu. Wakawanda vanoda mubvunzo iwowo. Inini handirombesi, ndinoshanda nemagamba. Gamba chii? Gamba chinhu chakafanana neichi. Kana muchiti gamba, mune mimborevei? Dai matitsanangurirawo chino Mushonga wangu wandinokupa unoita basa rawo usiku kugadzirisa zvoda kugadzirisa. Gamba rinoshanda kuna ari kuita bhizimusi. Hazvinei nekuti iwe uri kuchitengesa airtime kana kuti une wholesale kana kuti une mabhazi kana kuti une chii. Gamba rangu haridi ropaba. Ndikakupa gamba rangu unorigadzika muupfu. Kana warigadzika muupfu chirevo chekuti riri kutodya sadza. Saka upfu hunotopera here? Unenge uchiita uchiwedzera here? Upfu haumbowedzeri, unongogara urimo kutimurira bedzi kuti taapano. Igamba iri hachisi chinhu chakakura. Ndizvozvo. Asi chinoita zvinhu zvacho usiku iwewe warara. Kana pari pane pfuma rinokudza kuti pane pfuma. Kana watorerawo zviri zvebhizimusi ringave bottle store, vanhu vanotenga vange vachafa. Chandinongoda kuti ndidzoke ndichirisimbisa, ndichidzoka ndichirisimbisa. Hauna mwana wako anozorwara kana hama, kana hama inozorwara kana chinozonetsa. Asi charisingadi upombwe kuti unodzoka wodeketera nekuti gamba ndikakupa nhasi mukupera kwewiki unodeketera uchiti iwewe ndakakutora kwasekuru Chiwa, ndakakutorera kuti ndiite pfuma pabhotostoro pangu vanhu vazara, chindizadzirawo vanhu nekuti handina jiridzwa kwasekuru Chiwa abo, uchideketera uchitaura zvauri kuda. Usazoende kundodeketerera ipapapo wabva kune kunze kwawakabonde worega kugeza maoko ako nemunyu. Munzwa kutsanangura kwangu? Kana une zvawaita kunze, geza maoko ako nemunyu wodzoka wokumbirira pagamba rangu. Ukazviita kuti warega kugeza maoko ako nemunyu wakasvipa wobata gamba rangu, rinokutiza. Kana rakutiza wakuona matambudziko, wakuona matambudziko, zvinhu zvaakunetsa, wouya kumatare ndozokubhadharisa nekuti rinoda mari. Ngatingofambidzani. Kana wapiwa gamba wari pasi newari kumusoro kuna musika vanhu watenda kuti watone gamba, zvinhu zvaakutoendeka. Ndinoda munhu anoti inini zvinhu zvangu hazvifambi beni, ndimugadzirire zvinhu zvake zvifambe. Ndimugadzirire zvinhu zvake zvifambe kuti ari kuti zvinhu zviri kunetsa, zvinhu zviri kunetsa. Ndimugadzirire zvinhu zvifambe. Wachibhiyana vanochengeta mhuri dzese. Hazvinei nekuti uri werudzi rwupi, wanochengeta. Ndibvunze, sununguka undibvunze. Tine zvekare kunze uku mukurarama kwatinoita, kune vazhinji vanenge vachiti ini ndakabirwa chakati, ini ndakazobirwa chakati. Muvhiki radarika iri tine vagari vakabirwa mombe dzavo dzikaurayiwa, vakatoona padzakaurayirwa, takatosvika nepo. Vanhu ivavo vanobatsirika here kana zvaita se? Ndinoshanda. Ndinobaya asi handingobayi bayiba. Ndinoshanda ndinobaya asi handingobayi bayiba. Mukubirwa ndinongokupa gamba mazuva mairi bedzi zvepakubirwa. Mazuva mairi mwanangu, mazuva mairi pakubirwa kuti une chatsakati kana chabiwa ndinokugadzirira ndokupa gamba rangu kuti enda pakabiwa ipapapo undoisa zviri mupfu wogadzika bedzi. Wanoenda warwi woita basa wozonditi mumazuva mairi zvaramba ndakatumwa ndinokugadzirirai vakawanda varimo mumatare vari kuuya handina kutanga kuonana nimiba mhuri dzakawanda dziri kufara ngoro yemoto yangu yabiwa zuva remangwana iroro ngoro yemoto yako inouya ndozoripwa neaba Chandinongoda ibadza rangu rematare pounouya kumatare kwangu kutaura nasekuru Chihwa ndo mari yandinoda. Zvekuripwa izvi ndinoripwa naaba. Maitei? Aiwa, e, kune vakabirwa kana vari kubirwa kana vari kuti zvinhu zvangu hazvina kufamba zvakanaka e, muri kungozvinzwira e, isusu zvirongwa zvatinoita ndezvekukudzidzisai e, zvinhu zvinoitika e, kunze uku kune vamwe vanenge vachitsvaga kuti apa ndinobatsirika sei e, apa ndinofamba sei e, sekuru ndambonzwa muchitaura nyaya yekubatsira e, panhau yenhengwa e, kuti uve nemupimo wakaenderana newe sekureva kwamaita e, zvaita sekudaro Ndobva ndafarisa sekutaura kwamaita kuya ndaakunzwa kuda kubuda buda kunze uku. Kune vamwe vanozobvunza manje kuti ko zviya zvekuloka vamwe vanoti rukawo munoita futi here? Waita hako mwanangu. Rukawo ndine mhando dzakawanda. Mhando yangu yekutanga ukaenda ukandowaka bonde nemunhu akagadzirwa dumbu rako rinokura kusvika pa 9 months ndokuparara kwako. unenge watoone pamwiri nhasi uno iwe ukauya mukati mematare angu ukandida kugadzira mudzimai wangu handisi kumunzwisisa ndinokugadzirira pakaita nguva kana yebonde iye ndiye anoita pamwiri mwedzi wekutanga mwedzi wechipiri mwedzi kusvika papfumbamwe kana yaanaini manzi kana tasvika mu 10 months asina ureurura kuti zvandakaita izvi ndakatadza toda uripa rufu Potsi. Ndinogadzira rukawo rwekamba. Kamba inodzosera musoro mukati. Ukavaka bonde nemudzimai wandagadzira inini, nhengo yako ichadzokawo mukati zvishoma nezvishoma kusvika yatokwana mukati usisina nhengoba. Handikurudziri matara angu haadi tsvinaba. Saka ndambokuudzai kuti tete varipo, sekuru varipo. Kamba inodzosera musoro mukati vheyatombozorora vheyarara asi nhengo yako iwe haizobudiba. Ndine rukawo rwekuzvimba dumbu makumbo ako achifunuka. Chinodiwa kana wabatwa nerukawo iroro kana waita mhosva kurumidza kutaura woripa. Hazvidhuriba kugadzirirwa ndokuda mutete wandinotaura mudare bedzi. Musazoite henyuba, musazoiteba, musazoiteba. Ndozvandinotsanangura. Ndine mhando nhatu bedzi dzerukawo. Tikatora Weti yembwa hono toisanganisa nemushonga mumatare. Ah, ndopamunozosvikirwa zvemuripo. Ndinayozve kuita ina nzira. Matare anokudai asi mukamatadzira muchazomawenga. Maitei? Eh, kune vari kunzwa chirongwa zuva ranhasi eh, kune vamwe vanenge vachiti kufenza eh, misha matinopinda matare emadzimambo tinombonzwa zvekare vamwe vanenge vachizouya vachiti akazofa aitirwa rukawo kumwe kwacho kumachechi tinomboona vamwe vanenge vachiti a ah, inini ndikangosangana newandasangana naye anofa. Ndogutsikana kuti muri kuzvinzwa kuti zviriko zvinhu izvozvo. Sekuru Chihwa vari kuti zvimwe zvezvinhu zvinogona kuitika. Saka kana muchizenge mafamba kunze uku musabate kana kupinda muminda yevanhu nekuti munozopinda minda yakagadzirwa e, mangwana zvikazoita matambudziko. Ko paurwere apa sekuru e, ndeapi e, zvimwe zvirwere zvekuti kana munhu arwadziwa kana arwara anokwanisa kuuya kumatare kuti azobatsirika? Maita henyu. Inini ndinowanza kushanda nezvirwere zvine chiwanhu mukati. Chero wangokushereketera bedzi, ndinodzosera hondo iyoyo ndichituma magamba. Kana mafunga kuti maona kuti izvi zvine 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 chiwanhu izvi, tikuda go back to sender kana kudzosera hondo nehondo. Munogona kumbouya zuva rekutanga kumasuo kwangu asi ndinokudzoserai kuti endai mufunge kairi mouya kechipiri ndokudzosera pamunouya kechitatu ndaakukugadzirirai nekuti zvandinotuma zvinobaya ndine simba ndine simba ndine simba asi handizvitutumadziba magamba ndinawo shuwa anotonga ndine warwi wanotonga maenda magadzikana mozofunga kuti magamba chii Chero ndikati uyu ngaabva apfuura izvozvi anopfuura asi handishandi mashandire iwawawo. Mhuri ndedzedu tingori wana mukoma tingori wanin'ina tingori hanzvadzi tiri hama nehama. Handishandi mashandire iyayayo. Kana mati munhu ngaachiparare ndombokudzosai katatu anoda go back to sender yangu handisviki ndichikuitiraba ndombokudzosa katatu. Ndikataura kuti washibhiyana gamba rehondo chienda zveshuwa rinoenda richindotonga kutonga kwaro. Ndaita matare akawanda asi chandinongoda kuzvininipisa nekushanda nemhuri yeZimbabwe zvakanaka zvinhu zvifamba zvakanaka. Toti zvaitika izvozvo. Kana iwewe uri kurwara iwewe une urwere hune chiwanhu mukati, ndinongotakura zviri pauri ndozvidzosera kune muridzi, asi ndinozozvidzosera zvapetwa katatu nekuti wanga uri kupika hondoka. Saka kupika hondo ikoko zvapetwa katatu kungondoparadza munhu bedzi, zvonzi ivhu kuvhu nekuti unenge wada kupika rufu apa. Kune watone zviga zverufu ndionei ndikugadzirirei mangwana acho kudoka kwezuva kuti radoka kwaedza unzwe mariro nekuti magamba ndinawo kana pane anoti ane, ane simba anorwisa matare ewashibhiana matare ewashibhiana handisinyi inini ba tatenda zvinhu zvatakagadzikwa mazviri kunzi ndiwe baba wemusha ndikagoverwa ndikanzi tonga saka mungaone mumhu mukashora asi ndakatumwa kutumwa kwandakaita kune vakuru vari kumashure kwangu kana ndikati muti ngauome unooma kune vakatowanda varitori kana mumatare echi echiKristu vari mumasango vari kufambira dzababa Johani asi zvisi kuunza cheuwiriba. Ndinovagadzirira kuti zvinhu zvinakidze. Vakawanda vanotouya vachiti inini ndiri kutekaidza ndiri kufamba ndira baba Johani ndiri kugara ndiri mukati memasango mumasowe asi hazvisi kuunza hupfu nemuriwo kumba. Ndinogadzira kuti zviunze chakanaka. Kana watenda kuti taakubatsirana, ngatibatsirane chakanaka chionekwa. Ndibvunze. Eh, eh, zvimwe zvacho eh, kune vatariri vanogona kufunga kuti zvichida pamwe idambe Eh, kana kuti inyaya dzekungonakirwa tichitaura. Handitambi nevanhu, ndimi munototamba neni. Kana kuti inyaya dzekungofara. Muzuva ranhasi muri kunzwa Sekuru Chihwa vari kutaura kuti aiwa izvi zvinhu izvi eh, zvinotoitika eh, zvechokwadi zviriko ende zvinosanganikwa nazvo mukugara nekurarama kwatinoita mazuva ese. Saka sekuru kana ndichinge ndauya ndaita go back to sender munhu ofa Ini wacho handizosari ndine ngozi here? Waita hako, hakuna ngozi iriko ba nekuti chandinoshanda nacho pa kuti ndiri kubatsirana newe mwanangu, haundipi zita remunhu ba. Tinongoita dare remusha semhiko, mhiko yotsvaga ari kukonzeresa yoenda yobaya. Pemunouya ndichikubatsirai musandipe zita apa. Pamunouya ndichikubatsirai musandipe nhau yamafambira apa. Ndinofanira kukupai zvamafambira musati mazvibvunza. Ndakatumwa nanhasi ndinorema. Sekuru vangu ndiFred, inini ndiri Fred. Waitakura matare, waiponesa. Ininiwo ndichatakura matare ndichaponesa. Saka musandipe nhau yamafambira apa, ndichakupai nhau yamafambira musati maibvunza. Maita henyu, ndibvunze. Eh, right ipapa panyaya yekuti eh, vazukuru vauya vari kuda kuti vabatsirwe ndanzwa muchiti kune vane zvirwere zvine chekuita nezvechivanhu ndo zvamunonyanyosimbirira asi kune vamwe eh, vanezenge vachiti haa ini ndaita chirwere chemudumbu kana ndaita chirwere chemusoro kana kuti makumbo zvisinei nechivanhu zvisinei nechivanhu asi zviri zvirwere zviya zvinongo tinobatsirana panyama yechivanhu ndinenge ndinayo tinobatsirana panyama alright izvi hazvidi vana sekuru izvi handimbodedzi sekuru ba ndinotokutaurira kuti izvi ngatidai ngatidai otofara ko zvimwe zvatinombonzwa sekuru kune vamwe vanoti ah inini ndinorapa zvirwere zvakaita segomarara eh, vana kenza zvinorapika here zvirwere zviya pachivanhu Chazvinoita sana gomarara waya e, rinozonzi gomarara mukuongororwa asi iri mhepo. Vakawanda vari kusiya nyika, vakawanda tiri kuparadzana navo vachienda nyika dzimu nenhau yehushereketwa hunoitwa. Kana zvaenda zvatsvagwa zvatsvagwa zvonzi igomarara, gomarara rorapwa zvoramba, inenge iri mhepo. Ini ndinomutsa chero akuti akuparara chero pangu nechiwanhu chiri pakati pezviri kumudzudza muchazondiziwa wanondiziwa vanondiziwa asi wanoberekekawo vachaberekeka vanoruma mbereko vachaparara kana ndakuti ndikubereke woruma mbereko yacho handinawo chekuita Handinei nemari beni, chandoda kuti mhuri ipone, chandoda kuti vana vafare, vana vasunungurwe, vane madzudzo vapone. Chero wangogona kuisa mutete wandataura mukati mendiro, ndichakubereka. Chendinoti mutete mukati mendiro ndechekuti zviri pandiri zvakaunza basa iri zvichiti chiraramo kwandiri, zvikavhara zvandakadzidzira nezvandakaita kuchikoro. Maita henyu. Eh, sekuru vazukuru vanogona kuti vanoda kuzobatana nemi kana vanoda kuuya kuzokuonai e, munowanika kupi chaiko? Ini ndogara mukati menzvimbo yenyanga newaridzi vakandigare mukati menzvimbo yenyanga ndinadzo dzimba mukati menzvimbo yeharare asi handina kunzi ndigare ikoko ndogara mukati menzvimbo yenyanga kupi kwacho chaiko mukati menzvimbo yenyanga ukasvika mukati menzvimbo yenyanga chaimo chaimo mutownship eh. mondifonera kuti sekuru tiri pakufona apa tinofona panhamba dzipi kana tichinge tichida kufonera kuti kubatei zvichida kune vari kuona chirongwa vachada kuti vazobatana nemi maita henyu nhamba dzangu imbiri nekuti ndogara mukati menzvimbo yezimbabwe ndogara mukati menzvimbo yemalawi saka ndine pendenge ndiri uku ndine pendenge ndiri uku ndichakupai nhamba dzemukati menzvimbo yezimbabwe sezvo kuriko kwatiri zvazvino ndodzandichatanga plus 263 783 924 180 Munogona kudzidzokorodza zvekare kuitira vanenge vapotsana nadzo pekutanga. Plus 263 783 924 180 ndo nhamba dzebhadhi 0783 924 180 dzekuMalawi ndinowanika mukati menzvimbo yeLilongwe asi ndinongofambawo kuenda kuna Kasiya Sandi Blandaya Njewa ndichiita mabasa angu andinoita e, kusvika kudedza chaiko kuno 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 ndinosvika nhamba dzekuMalawi dzoti plus 265 98 60 50 92 E, vadiwa vatariri muri kungozvinzwira hurukuro yatinayo. E, muzuva ranhasi tati sekuru vabva vasiya nhamba dzavo. Kazhinji vazhinji vanoziva kuti hatiwanzo e, bvunzi nhamba kana kuisa nhamba. Tinowanzoita hurukuro dzedu tobva taperera ipapo. Asi vakawanda vanozotitsvaga vakukumbira nhamba dzana sekuru. E, pamwe pacho tinononoka kupindura nekuti patinenge tiri e, panogona kunge pasingatitenderi kuti tipindure nekuchimbidza kana kuti kwatinenge tiri kunenge kusitorina kana network yacho munongozviziva kuti network mazuva ano dzinonetsa saka nhasi tangoti aiwa regai tigare tangoti nhamba dzacho dziiswe ipapa kuitira kuti kune vaya vanoda kuzobatana nasekuru mogara mavabata e, vanoda kubatsirwa mogara mabatsirwa e, zvichida vamwe tinozosangana nemi kune mamwe matare zvekare atinezenge tichiuyawo kuti tizoona kuti zveshuwa e, sekutaura kwataita pahurukuro muzuva ranhasi zviri kufamba sekudaro here saka kune mhuri dzimwe dzinenge dzichiti aiwa isusu tinoda kuti patinonobatsirwa paya takawana chirongwa panhimbe patinoda kuti tinobatsirwa toda kuti venhimbe vacho munge muripo sunungukai kutideedza touya zvekare nemakamera edu sehurukuro yataita muzuva ranhasi toona kuti ndizvo here zviri kuitika zvanga zvichitaurwa e, zviri kufamba here e, sezvanga zvichitaurwa saka ndinogutsikana kuti vazhinji vaya vanoda kubatsirika e, mabatsirika nechirongwa chanhasi sekuru hameno kana muine mashoko tichinopendera edu hurukuro yedu mashoko amwe atombosiyirana nevazukuru e, sunungukai mukana wacho ndiona waita hako mwanangu ma chero une tsanangudzo dzekunzi uchaita mari haungoiiti usina, usina kufamba ba chero wanoenda kumapfugamu unogofa gofa mwari chai chai unotogofa gofa kuti azokupe saka nhau kufambira zviri paupenyu hwako dambudziko haringoperiba usina kufamba ndinoti hazvinei nekuti waenda kwaani kana kwaaniba upenyu ngaufambirwe vazukuru vangu Hazvinei nekuti uri kuna gogo ani kana uri kuna sekuru ani kana una sekuru ani. Ndinongoda kuti matambudziko apere chete. Fambai chero mukasauya kwandiriba. Upenyu ngaufambirwe. Mhepo yechikwambo inenge yakatoti tende. Itofara kuti iwe uri murume wangu ende zviri kunakidza. Gwambokadzi rinenge ichitoti uri mu utori mukadzi wangu iwewe. Uri murume wangu iwewe. E, saka fambawo mwanangu upenyu hunaki fambawo mwanangu kwese kwawaenda ikoko kufamba handisi kuda kuti upenyu hurambe hwakashatira vanhu ba chero kwandiri mukasauya hazvinei ba asi ndiri kuti wese wane madzudzu musasekerere mhepo dzerima ba kuti dzitonge pasi pezuva Musasekerere mweya yetsvina kuti itonge pasi pezuva. Famba chero waenda kuna sekuru nhingi, chero kuna baba madzibaba nhingi, famba upenyu hunake. Ndozvandinoda vazukuru. Ayo, e, tinotenda sekuru nemukana wamatipa wekuti timbokurukura e, tichinzwa mafambisiro amunoita matare echivanhu. Ndogutsikana kuti vazhinji e, vachabatsirika kuburikidza nehurukuro yataita. E, kune vazukuru vari kunze uku vakawanda vanonetsekana nenyaya dzechivanhu idzodzi. E, tinovimba kuti vachazokubatai kuti vabatsirike e, kuburikidza nehurukuro yataita. E, vadiwa vatariri, chirongwa e, machiona hurukuro yatatinayo mainzwa e, zvimwe zvezvinhu zvatinenge tichida kuti muzive kuti zvinoitika. Ndogutsikana kuti sekuru vatsanangura e, vatsanangura zvekare zvinobuda mumatare mavo vatsanangura mashandiro avo ah, ndibvunze eh. chimbondibvunza ah, usavhare ba ndibvunze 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 kekuguma ah, ndibvunze kekuguma ndibvunze kekuguma orit sekuru eh, taura kune zvimwe zvekare zvimwe zvatinosangana nazvo imwe yacho mibvunzo ndechida kuedza kuda kuitiza asi regai ndibvunze ah, kune vanhu bvunze ndinoda kutaura eh ayo regai ndichitanga ndabvunza imi mochizotaura mm. eh kune vanhu vatinombosangana navo eh sekureva kwandamboita kuti tinopinda matare echivanhu vakati wandei eh pane patinozonzwa zvichinzi munhu akadyiswa inonzi mbanda E, hanzi zvekuti anofa achimuka hatizivi kuti zvinofamba sei e, chinonzi mpanda ichichi kudare kwenyu chiriko here uye kana chiriko chimbori chii zvinofamba sei maita henyu mbanda iriko miti nemishonga iriwa yekuti ugone kuzondoteya riva rako iriko chandakumisirai kana chandakudzoserai ndechekuti mazvazvine izvi nguva yatiri kurarama Wana chiremba wawandisa. Asi kuti uzive kuti kwawafamba uku ndizvo here kana kuti hazvisizvo. Mwanangu muzukuru kwauri kana wakanditeerera usasvike uchitaura dambudziko rako. Pihwa zvawafambira usati wazvibvunza ba. Ndiwo matare. Ndiri kuenda patsiuro nekuti ndati mwana kana kuti vazukuru vese kwamuri fambai kwese kwamunoda mubvunzire upenyu hwenyu kuti zvinhu zvifambe nenzira yakanaka nekuti musha wese une bhonzo musha wese une bete fambai kwese kwese mugadzire upenyu hwenyu muitewo pfuma sekuru wenyu vanofamba nengoro yemoto ine mutupo pano ndine ngoro yemoto ine mutupo kana kuti ndine ngoro dzemoto nekuti ndakatendwa ndakatendwa nedare asi kuti uzive kuti pandasvika apa ndizvo kana kuti hazvisi svika ubvunze zvawafambira usati usati usataure ba chawafambira usataure chawafambira ba pihwa nekuti in'anga muporofita munhu uyu Kana asina kukuudza zvawafambira usavhure chikwama chako. Makoronyera awanda vamwe vakutoshandisa zita rekuti ndini Sekuru Chiwa. Sekuru Chiwa ndiFreddy. Handiti mazvona? Inzwa zvawafambira usati wazvibvunza ba. Wabatsirika vharai henyu. So ko vari kunze uko e, mabva matoita ndinzwe ndifunge umwe mubvunzo zvekare. Kune vamwe vanenge vachiti isusu hatikwanisi kusvika ikoko asi tinoda kubatsirwa. E, kune vari kunyika dziri kure e, vanogara vamwe vacho vachitibata vachibvunza kuti zvinoita here kuti matare angu abatsirike ndiri kuno kwandiri. Eh, zvinofamba sei vanobatsirwa ndikaona zita nemutupo ndakugona kugadzirira asi kana uri padhuze bvira usvika uone nhau dzinenge dziripo asi kana uriwo kure kuti uri nyika mukanza ehe tinobatsirana ndinoda zita nemutupo pakubirwa ndinoda zita nemutupo chandinotuma idzimu rako Ndorandinopa simba chero rakaromberwa mune akaromba mumusha umu akanetesa dzimu iri ndinorikumburira kuti mwana abirwa kauyu nekuti mutete wake uri mudare gamba iri riripo titungamirirei nhau dzinake ave manake zvinhu zvonaka ndakatumwa handisi padambe nemhuri yezimbabwe chandinoda kuti mhuri yezimbabwe igare zvakanaka maita henyu Eh, ayo sekuru eh, chandaitira kuti eh, panguva dzino timboita kunge tavhara chirongwa eh, ndechekuti toda kuti vazukuru vanyatsozeya zvatataura muzuva ranhasi asi isu eh, senhimbe eh, musatityire munoona tasvika tinoramba tichingouya nekuti pataitoita hurukuro yataita muzuva ranhasi pane mibvunzo ichaiswa nevari kuona chirongwa e, mibvunzo iyoyo muchationa takuti sekuru tapinda munyanga toda kuuya kuti tinzwisise e, tine zvatatumwa kuti timbobvunza zvekare saka imwe mibvunzo pamuchazoona takuteera paya tichiti pahurukuro yatakaita kumashure pane vazobvunza zvakati nezvakati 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 hatina kuperera pano kana pamuchazenge muchiita matare zvekare muchationa tinouya E, kune dzimwe mhuri dziri kutoona chirongwa muzuva ranhasi chada kuuya kuzobatsirwa. Vazhinji vacho vanototibata kuti aiwa ndoda kuenda kwasekuru e, Chihwa kuya kwandakaona muchiburitsa saka ndoda kuti ndiende nemi e, kuitira kuti mangwana e, tizonyatsogutsikana tese nekuti kune vamwe vanoti isusu tiri munhu sekutaura kwandamboita vamwe vari kunyika dzakaita kunana UK vanenge vaida kuona zvaitika kumatare Saka muchazotiona tichiramba tichiuya, imwe mibvunzo zvekare ichateera. Hatina kugumira pano. Chirongwa ichi chaenderera zvekare kumberi nekuti vazukuru ndoziva kuti vachabvunza mibvunzo. Maita henyu senhimbi ndinokutendai vazukuru vangu. Chakanaka chionekwe kumazuva enyu. Aiwa tinotenda. Eh, tinenge tichitaura eh, tichionesana zvimire zvigere. Ndinokutenda waita hako, waita hako, waita hako. Ayo, eh, mazvinzwa vazukuru ndatendwa katatu eh, zvinhu zvinofamba katatu katatu eh, ngatisanganei mune zvimwe zvikamu eh, zvezvirongwa eh, kune vane mibvunzo yavanoda kuti tizobvunza kuna sekuru Chihwa eh, isai mucomment section imomo eh, tinokubvunzirai hatizezi kuzonoita zvimwe zvirongwa ende tichazenge zvekare tichiburitsa mamwe matare avanenge vachiita E, kana vatideedza kuti huyai kune dare rakati munotoona tichisvika imiwo sevazukuru kana mati aiwa tiperekedzei kuenda kunyanga toda kuti munoona dare redu richiitwa e, tinenge tiripo e, tichiona uye zvekare tichitora dare renyu richiitwa ngatisanganei zvekare pane zvimwe zvirongwa e, zvatinoita pano panhepfenyuro yenyu yenhimbe kune vanoda kutibata E, nhamba dzedu dzenhare e, dzinoti idzo 0713 839 751. Kana uine dambudziko kana kuti une chirongwa chauda kuti tiuye tizotora, kana kuti pane zviri kuitika zvaunofunga kuti unoda kuti venhepfenyuro yenhembe vauye vazotora, kana kuti kune nyaya dzaunofunga kuti tinokwanisa kufambira, unongotibata panhamba idzodzo kana kungotisira message paWhatsApp kana iri text. E, tinodavira kuti tinopindura. Tichisangana zvekare muchikamu chinotevera nezvimwe zvirongwa, e, toti chisarai.